Apa ndouya. Wafana usaiza yanzwa. Yati apa. Chimbotazira zvamunoita. Andikurakidze zvandoita. Asi ni wori Peter Mutambi. Apa ndouya. Aziye mfana wami. Apa ndouya. Zamdara anzi makapera kudara. Ndara. Wafana usaiza. Afana hapi. Uzodishi. Ni wori munhu mukuru wekuti ndakurespect afana. It's not meaning to dance and do that with no. But Komakasays wamunoita sei? Ndongonzi wawo ndosiyana nazo. Komakazoyedwa kwamanje munoita sei? Kaba muyedwe ka. Ngati ndokona usiyana nazo. Bona zoti chi. Zoti mbanawo. Inini anirwe nemunhu mudhuzi. Ndoda dinga rekachana. Yeah. Ndakapenga. Peter Mutambi. Ndoba ndokurakidza kuti chi. Ndakapenga. Ndokotora shaye dzinosumuka. Uzoti ngoti ka ngenda kupindira. Kudai. Papa. Ndara. Nemsikare punching bag kamdara wangu. Ndikutauri. Nemsikare kuzorera. Iyo dangotori papa game kodhara. Ukona maningina ndikurakidza. Ukakura umuchinji uko. Ngotoda izo. Ova ngopedziswa neigame dog. Hauna standing. Ayo asimfana omega. Koma shoes munovhura futi. Aiwa, zvimbana isana na. Achimboharakidza one shoe. One shoes chete. One shoes chete. One chete. Timbora muchiripo. Ngoisumudza chete. Timbora tiri kusumudza. Iura mawashi. Unozikura mawashi. Ura mawashi ndepi? Ndangomuzi. Yarona ndune iura mawashi. Ibyo ndekuta sei? Ndangodora zita. Yarona ndune. Inatuka sei? Iura mawashi. Aiwa ambana asana nazo. Peter Mutambi. But hapana. Dara. Hapana wanyanyokusaisa. Hapana wanyanyokusaisa. Andifana kurafana hangu. Ndofana kwa. But ayewa. Kuti wasaramba achenderera. Munongwaradza wani chete. Wani. Data andifana kuwarova. Muchwa discipline futika. Muchwa discipline. Inani Ayo high time mfana wangu. Saka munokona kujairwa chete. Ayo hapana. Unozoti ndopa musingaziye man. Ukoona kuti. Chimbwa discipline. Vakuenderera. Chichimira ndikuze man. Ndakuchikudze. Kana uri munhu akatraina. Uri uzoti wakatraina kung fu whatever kana whatever watraina karate. Karate nekung fu zvintu zvakasiyana. But uzoti zvinhu zvine discipline. Ukaprovoka hafana kugumbuka. Ndikoti urowe munhu. Ukangogumbuka urowe munhu. Unofana imakatrainwa chii? Ndakatraina zvese mfanana. Karate muriko kung fu muriko. Ndandisedhokani. Ndakatraina nesedhokani. Saka mune black belt. Mune akatina chitikondo mdarawe. Zvitikondo wa JKT. Gore racho ngoripo baba. Wakazatoto zvarwa. Chimomuradze example. Bruce Lee ndoziya. Adambopara chibhakira mbane. Babu bayo wakanotora zvokunyepa. Inini wako mdana. Gibson. Iyo ndiyo makatraina nejitikondo inanda kutraina nejitikondo. Ndoyenyu kama ndakatraina neshuko kai. Ndatina shuko kai. But muri chitikondo ndo inibekwe. Chitikondo ndo JKT. Chitikondo kwa Bruce Lee. Ndaradzi makatraina kwa Bruce Lee. Chitikondo ndo ya magara. Anofunza butsi mazi. But Peter Mutambi anorwa zvibhakira anododa kudoda zvekudoda zviye. Ndoziya mdara wangu. But aunyanyosaisa Vanopana ndi wangu. Vafana unyanyosaisa mdara. Varikuziya vanoda uona Clinton. Vanoda nozi discipline. Andiunyepera. Discipline unofana kuzvibata. Hapana kuti wabhombozi ndokurova. Wofoti unorova munhu no. Uona munhu ari kuti ndikoroeka. Unongomurova one. Kana ura mawashi unongomuti pa. Uzoti ungoti pa. Ngoleso pa. Ungobata so. Ndo unozi ura mawashi. Pa. Ura mawashi. Kana madriba ngoleso. Ileso. Pa. Anovapunzika. Wala the moment yapunzika. Anoti ndawandiro. Kotingoringo. Tingoringo dzimwe dzemazhenzi dzevanhu vemasemdimba. Boss wala zvikuita. Hapana akuwa madhara edu ava. Vanorowa madhara edu sipo isusu. Kana tiri pano zara zvitike.
akusi kuti kurowa kwekuti tarowa vanenge vachimwa wakadhakwa nebhiya vabanda aiwa kutomira iresistance akapedza kuusaiza akauita here apa akataura zvaka mashoko akataura iresistance uri kuona pana ukarova inini uona pana munorova zvekuparadza munhu munorova zvekuparadza kurova inini Clinton ndinopinda pana redo uyorove inini bozi munoyazoziva kuti aiwa munhu kana makurova munonyazorova chaizvo magripi ndipaita example here pa umbowira chimbomuidza takamira takadai aiwa haitreni kutrena aiwa hakusingarovi kutrenwa chete kungorakidzwa chete kungorakidzwa chete ungodona nefront kungorakidzwa ndikokura zvazvinoitwa example zvazvinoitwa aiwa hauna kudhama ndikokurakidza one move chete one move nekuti uri kuona kuti zvinhu zvokuti tokona kuzviita bose wose kochionaniki yose itechi ndejetli inonzi techi techi jetli ya kojekchani aiwa handidhile naniki ni techi munodhila nani na jetli chete unongochibuda uchienda unovachibhakira mudhara muchira matechi chibhakira chacho chatopinda apa una hwani chaunopinda ona tikadaiso hauna ukuona tikadaiso ukaona ukapinza hwani chibhakira ndati unonyepa apa upinza muchaka noti anopinza hwana chimbotira kupinza gripi chimbotira kupinza chimbotira kupinza kani hachipinda apa hachipinde apa hachipinda yatozata handisi kusumudza bhutsi maoko chete handisi kusumudza bhutsi maoko chete bozi munhu akati zvakasiyana siyana right iwe yes hapana munhu asina customer kafaita munhu andure aiwa majara charangota ndichokutika vapfana musadzaire madhara koma ndevedu vakatrenwa anozipita mutambi ndevedu mudharawo saka ndidangokurudzira vapfana vechidiki vari kukura musazodyerere mukoma kana vakurova vanorova chaizvozvo anokurova bhonzi vanorova vachipinda nemimbo akakurova fight hanzi anopinda nemimbo onda nguva usingatauri unonga wagari pamwe waroiwa warohwa panonaka plus hanzi kana vakurova vanopinda futi neminbo vanhu mukoma havarove inbox vanopinda futi chemberere pausha inopondwa ndobayakwana palachiudaro vanhu mukoma havadaro mukoma wadaro aya saka bo apana musajairire madhara dhara ndewedu shete bo heavy respect vanongangore nyama chete nyama chete dzinokuvisa munhu akaita mwene munyama dzinokwadzisa wanzwa totamba izvozvi totanga izvozvi wabata bhodhoro hazvina basa kubhodhoreri kana nobhodhoro nduna karowa mazuva akarowa indakurowa mazuva angu chaichocho saka fete yanduna neyangu manje saka inini ndikamudzipa ndikamubata zo ndikamubva musoro ka batatoni yombane asi kuti urowana nhasi ka chabhuka aubhuka mechi mechi neni you and me but make sure hapana nakawanda number 7 aiwa but apa chiri pachirebvuka maukangana chikovhidhi chiri pachirebvu saka bo anza magripi madhara afana ndini mufana futi pana ndierere madhara ndiangu madhara andimbofana akatarana mukoma ndokuroya kana kuti asi usaderere madhara apana echidiki ari kukura amakopo topinzwa izvodi kana makuya munouya zvekuya zviya munouya hanziweni mikomferero kamforiuya ndouya kana makuuya munouya ndichiuya kudai so junga jekiseni
toda ngotenda vesa vatumira mari kune vanhu vatumira mari kuti mbande bhotoro. Aiwa kwese kukuna blabi Blaguzi, sister from UK. Sister from Australia. Ndoda kuvatenda zvikurusa. Iyo, unozati kune imwe special. Kune imwe special ka. Kune imwe anonzi Nyarai. Amusati mamugedza. Kuna anonzi Nyarai. Amusati mambiwa. Muchamona. Amusati mamuona. Kozeta na Bevan anomse. Ko sister from UK vakutumira 10. Sister from UK mawana. Na sister UK. Ando atibizwa asudoda platform. Sister from UK mawana. Kozeta kuna platform la futika. Don. Thomas mwapedzi. Vakawanda. Weku Australia. Mawani. Maita kuti ana gogo vedu vanakirwe paupenyu. But mawani. Magribe. Clinton Ghetto Crown King. Muri mawani mese. Heavy. Yes.